vamwe ntuka kuti mudhara wakanonoka ndikati wekurumidza iwewe. This song yakabva pa true story ndatizwa nemukadzi andisiya ndichirwara. Makatiza wakatadza mai mwana wakaenda kutiza imba kati nichazoimba hangu nzeve dzerugare kana vakadzi vasatize varume. Dzimba dzaparara munyika umu zvikuru kuepwethi kwandogara apa ndokandogara ndokune rete yemabhachura akawanda kupfuura mamalocations ese. Murume ungorwara ungoshaya mari kubasa, mukadzi akutorongedza mabhegi hanzi ndoenda kuna mai vangu. Unoenda kuna mai vako naye masiwanda uchirumwa mukake rewe. Maitombi dai vana mai vakazvara isusu dai vaidaro. Baba vangu vakashaya mari papurasi pavaishanda, mai vangu vorongedza mabhegi. Ndaiyarutswa nani kusvika pandiri panapa nhasi. Shuwa ndochengeterwa vana kwatezvareni. Mai vemwana, mai vatombi. Ndati vana vari kutambura munyika umu nenyaya dzekuramba nedzi. Nhasi baba mukwasha munyowani kumasvingo, mai muroora munyowani kwamutoko. Ndati mwana anochengetwa nani? Mudzandipindura patinosangana. Mai tombi, mai mwana. Kana ndikati mukadzi wangu akaeredzwa nemvura ndeitaura kuti akafurirwa. Akanzi neshamwari yacho inonzi Shila, unogara seiko nechimurume chakadai mukore uno? Zvikanzi makasangana kupi? Zvikaita takasangana mumapurazi tinhonga donje zvikaindosaka. Zvikanzi saka murume warugara naye ari kumbotengawo nyama. Zvikanzi ari kungotenga kamwe chete pamwedzi nekuti ndigadhi. Maitombi. Zvikanzi naShila wangu ari kudhiraivha makombi ari kuuya nenyama mazuva ese. Ndikati mai mwana, usafanadze ngoni dzatarubva. Ndosiya basa rangu rechigadhi. Ndinodhiraivha kombi ndisina license. Ndinosungwa. Saka varume vakawanda vachifira mujeri. Vari kumanikidzwa kuita mabasa vasingagoni nevakadzi mudzimba umu. Kana ndionekwa ndodhiraivha kombi ndisina license. Imhosva iyi. Maitombi. Mukadzi wangu wakatadza iwewe tiza nhamo. Ngati unomhanya zvakadii zvokuti ungambva wasiya nhamo iyo. Gari katange nhamo wakamboona upenyu usina nhoroondo. Vese vari kuona vane magonyeta vakabva nekure havana kutanga vakadaro. Ungasiye murume nekuti abuda basi. Maitombi, mai vemwana wakatadza wakaenda kutiza imba. Mukadzi wangu wakamhanya iwewe kutiza nhamo. Kandishungurudza mukadzi wangu. Saka ndati kana wanoona rugare kwawakaenda unditumirewo kadiki diki. Asi ndati wakoine mukondomberawo. Wadai kupedza vacheche uchisiya harawa. Nhasi unoona mwana mudiki diki ane musoro wakasviba ngo akazorwa tsubvu. Ari kuchererwa guva nechembere nemusoro wakachena ngo akadirwa mukaka. Imhaka yekusateerera. Ndati wakoine mukondomberawo. Mai vatombi. Gari katange nhamo wakamboona upenyu usina nhoroondo. Nhasi kwedu kwajacha kwandogara kuepwethu. Vamwe varume watozonzikwa nemweya. Baba mumu wakafa munenya yekugara ega iyo. Asi murume uyu anenge aine vana gumi vakatiza nemukadzi. Murume mukuru anorwara kugwesha kutandadza ari ega. Kudya mhuno nemakumbo nemakonzo vana vese vari kwatezvara. Asina kuzvara ari nani anongoziva kuti ndakanyimwa mbereko naMwari. Shuwa munhu akazvara ofa kufanana nemunhu asina kuzvara. Mukadzi wangu wakatadza. Wakatiza mai vemwana kutiza nhamo. Wakamhanya iwewe mukadzi wangu. Ndati ugari katange nhamo. Wakamboona upenyu usina nhoroondo. Saka makasiwa rini mukadzi wangu? It was 2010. Makamune vana mese. Yeah. Makamurora rini mukadzi kusvika pakusiyeka? Iko zvino ndandisingadi kuti ndipindure nyaya idzodzo idzo. Because ndakatarisana nenyaya yekuti mukadzi wangu akadzoka ndikamugamuchira. The reason why ndakamugamuchira inyaya yekuti anga asina kutiza nenyaya dzechihure. Inyaya yekuti anga ari muduku time iyo anga akangofurirwawo. But paakadzoka ende chandakanyanya kutenda ndechekuti vana vatezvera vangu pavakagamuchira mukadzi wangu havana kumuendesa kubasa kana kumuendesa anyway vakanga vakangomirira inini. Aiwa ati kure 1976. Inini I was born 1967. Atisi vana vaduku. Album yekuti makatiza is 2010 production.
Ndoba makatangira kuimba here kana kuti kubva ndichiberekwa handamboimba. Zvakauya ndatiswa nemukadzi andisiya ndichirwara. Pamba pangu panga paine munhu ailoja ipapo, anga ine kagitari kaitambiswa nevana, kakaine waya mbiri keolivin, tumagitari tokudhara tuya kaitotambiswa nevana panze. Saka ndaiti ndikashayiwa hope pakati pousiku ndotora kagitari kapi, ndakazokawedzera waya yechi3 ndomva katanga kurira, nanhasi kanorira zvekuti tu. Saka ndaiti ndikashayiwa hope ndopandakazoziva kuti okay, stress is a disease. Ndaiti ndikashayiwa hope ndikatora kagitari kaya ndozongokotsira ndasunungurwa nekagitari kapi kagwe. True story. Iko zvino ndakutodzidziswa, ndakuti munhu ndikatoona kana paTV munhu achiridza kudai so, ndototarisa zvaari kuita, ndotozvitora ndozviisa muruoko rwangu. But kubva ndichiberekwa ndaziva kuti ndingaridze gitari. Nanhasi kana mafamily members angu hapana kana anombondinzwisa. Vamwe vanotofunga kuti is abnormal, but nditori bo zvekuti tu. Saka matoni stare kuimbisa here kana kuti? Ya, ndonzi makatisa. Ya. Mukatosvika kuEpworth ndokandogara. Ukangoti manoenda baba makatisa, nyangwe musina phone number dzangu munosvika. Kana mwana akaita sei anokuradzai kumba kwangu. Mukore kuberekwa munhu. I was born 1964. Kustare mjeri kuberekwa. Hudson Nguri. Phone ndinayo. 071 58 59 887. 071 58 59 887 ndo namba dzangu. Ichokwadi. Inini kudziro yangu yakanyanyisa ndeyekuti kana mukadzi kana kuti anga mwanasikana kana mwana komana akadanana nemukadzi, ndiri kukurudzira kuti Mwari ndiye akavasanganisa. It's a very big problem kuti kana mambodanana nditika mozorambana, kana kuti kana mambodanana mozotadza kuzoonana. It's a very big problem. Zvekutoti zvinoita kunge dambe, but inini ndiri kunasa kunge kuti zvakaoma. Inini ndaigara inetsana nomukadzi wangu tichitsura nechita sei, but musi wanenge asipo ndotambudzika zvekuti tu. Jerusalema rakataura kuti mukadzi nemurume inyama chi, ndokurudzira da kutaura. Kana madanana musazoparadzana. Ndokurudzira da kutaura. Iyoyo. Kana vanhu vakasandinzwisa ipapo, ndiri kutaura from experience. Kana wadanana nomumwe wako musazoparadzana zvimwe zvezvi. Ndokurudzira da kutaura iyoyo. Saka pane vamwe vanoimba kunzoko vakaita sai vakuru munoda kuzoshandawo navo here kana? Pandakazvitanga ndakangoitawo machallenges. Pesi panoitwa chakanaka panongoitika zvimwe zvinhu, but machesa aitomboshira kuda undoona, but ana undoona kusvika nhasi. Asi machallenges aisi mhosva yangu. Asi mutoni shure uda kumuona. Ndoda kutomuona. Plus ndine shure kuona vaimbi vese vakasiyana siyana. Iko zvinezvi ndakutoridza, zvekutoti ndakunyanya kutoridza, zvekutoti ndikatoridza nyangwe munhu achirwara ndikamuimbira song anogona kumuka akafamba. Ani handa kuziva kuti ndikaite zvipi izvozvo. Asi ainwa kuti macheso akandiona semanzwira akambondiitawo paredhiyo, because song yekuti makatiza yakamboti netse. Ndobva ndabirwa phone, ndobva ndarwara ndikaita botsa kufa. Hakuna munhu, even vanhu kumba kwedu hakuna kana nanhasi anobhiliva kuti ndiri kuita zvinhu zvisvino. Vakatofunga kuti ndakutopenga, but ndanitori right. Ndakashayiwa support. Instead yekutoti vatondibatsira kuti ndiite communication neredio neTV, vaigona kutotengera muchembera ari kumusha foni inodhura. Muchembera asingagoni kutoshandisa foni ipi. Instead yekuti vatosapota inini, havana kukwanisa kundisupport. Hakuna kana munhu kumba kwedu anondisapota kusvika pari nhasi. But I love them all. But ivo zvaya zvakaimbwa nomumwe muimba akataura kuti
mudzimu wabuda pambeveve, ndo zvakaitika kumba kwedu. Ndine talent, ndine good voice, plus I've got a very good message, but hakuna munhu kufamily kwedu akandifarira, and it doesn't mean kuti kufamily kwedu hakuna vanhu vanokwanisa kundisupport, asi zvakaitika pamunhu vanga vasingatarisire. Ichi ndo chokwadi, ndikutaura chokwadi pamberi paMwari, but I love them all.